Kutaura chokwadi kwakanaka sometimes. Zvakangonaka kuti munhu ataure chokwadi. Hazvina kumira mushe kuno. Nda chokwadi chinorema kutaura. Unozwa zuva rakangwana unzwa namunangako kuti mitemo yeCovid change zvakamira sei pabhodha zvichangodidi. Vanhu vakatowana nzira dzekudzenga nadzo kuti havaendi kumusha. Buda pachena ungaudza kuti ini handisi kuuya kumusha. Kwete kuti kwanzi toenda pakwarantine chichi zvakangozodii. Gore rapera vanhu vaingoenda pakwarantine, vanhu vaingoenda kumusha. Buda pachena ungozvitaurira zvakanaka kuti ndakomana handina chandinacho, handina kana sendi, handina kana tse. Kumusha handisi kuenda. Even ini handitoendi kumusha. Handitovanzi ndotongotaura pachena. Ini hangu handisi kuyako man. Musanditarisira vabereki, musanditarisira vachemberi. Unotadza kungobuda pachena. Zvinongobudawo pachena. Buda pachena ungotaura kuti haina handisi kuyako. Ini zvakona gore rino. Kwete kunyanyovanza, ndazodidi, kubasa kwedu kwakadidi. Kubasa kuti kana wangona uchingoti 1 January, 1 December, usina kugadzira kuenda kumusha, chitokanganwa zvatoramba. Wati warombere muno. Pane zvinhu zvinokanganisa vanhu zvakawandisa. Kana kuti zvinhu zvinovaraidza vanhu. Vachingoti tichati toti. Hapana kana kwaunogadzira muna November ndakuenda kumusha, unonyepa. Ma-excuses aringoripo akawandisa, vanhu vanongodzenga nawo ma-excuses. Zvazodii? Sezvo vazoti corona hainodidi. Ndingamida kutarira mutaimi rekungwara kwakaita vatungamiri vedu, izvo kusvika muna December. Vakutoti corona yawedzera nhamba. Ndai munobaiwa vaccine. Chiro kanobaiwa vaccine yacho uchienda kumabhazi zvakangooma still. Kana usingaendi kumusha buda pachena kuti handiende kumusha. Zvakaoma zvakadaro. Toziva vanhu vese zvinhu zvangovaomera. Hapana munhu ane rugare muno mujoni muno. Zvakangooma. Life yangooma man. Taitomboti kuenda kuenera maybe zvinoita kuti zvinhu zviite bhora. Hazvisiri izvo. Ipo panapo kutosera takadai musikoro. Tombovaraidza nguva. Zvangomira mushe kuno kujoni. Vana mama nana dedhi kumusha uko. Vana tiri kutambura kuno. Totosera musporo. Takangogara musporo. Hatisi kuyako mpita naDecember, December. Pa Christmas musatarisira zvenyu. Hatisi kuuya. Zvakona. Zvakona fake kuda kunyepa kuti corona yazodidi nekuda kuti vaya vanhu vakadidi totosera musporo munhu musporo mandiri. Tozotambira zvedu tiri musporo muno. Train hakuna kuno kujoni kuno hakusina train dzakadamburwa tambo vakabvisa tambo. Saka zvese hapana chinhu chakamira zvakanaka. Kungotiwo tingoudzana chokwadi kuti kana uchiona kuti hausi kuenda kumusha, rega kunyepa uchiti ndozoona nokuti gore rino handina kugadzirira kana kuti sezvo kwangonzi corona kudidi zvazodii. Pane vanhu vari kutoenda kumusha vasina kana kuvhaksinewa kana mapepa ecorona vanongonotenga votorwa pasi. Ivo kana zvako zvisina kurongeka, rega kudzenga nekuda kuti munhu angagoti corona yazodidi pano quarantine. Didi hazvina kana basa izvi. Enda kumusha kwako. Bhodha rakavharwa asi vanhu vari kungoya muno muSouth Africa vachiorder every day. Ivo uri kuti kwanzi hamuna chichi. Zvimwe zvinhu ka? Takatorohwa homwe.